So ndavane nhau isingaite pana nhau iri pana ndekudai so hanzi aisve topic boya oh handinaisa flash button. Yeah, I'm bright now. Dandakanganwa kuita bright. So naifidzo, is there anything like ndiripo pasocial media but handichauyi kufacebook. Hanoona akaunti yangu imwe yakabhanwa for 90 days. I think zuka unongomuka pambedhe wake tingofunga zvafunga akabhana imwe akasa ndakaramwa zvefacebook saka ndeiti handichaiti zvefacebook ndongoya pana pandangoya netopic zvangu zvongodenhawo zvangu nechimwe chokwadi chandandakamwa kudza zvandoda kudza ndizvodai so ukaona iwewe nditi gaga bhozi ndazveitora zvangondomesa kwe ukaona iwewe ka nakidzwa nekuve single ukaona munhu ari kunakidzwa nekuve single handidi kunyebera pa ndoda ngubata subject rimwe ukaona munhu achinakidzwa nekuve single. Yes, you guessed right. Pane chihure chiri kuitika. Hazviite kuti munhu anakidzwe nekuve single. Zviite. Nyangwe yakabuda murelationship yaivava sei yaipisa sei hazviite kuti unakidzwe nekuve single. Unless paine right, ngandiverenge macomments. Iwe rega ndiende zvangu. Chisinguru chiri kunakidza. Tozoya kuna takuda advice fidzo. One down. One aenda. Catherine hanzi chisinguru chinonakidza. Tozoya kana takuda advice fidzo. Right. Pane kupretenda kunakirwa nekuve single kozouya ndiri single but handambondiri kunakidzwa nekuve single. So pane kupretenda kunakirwa nekuve single kozouya kunakirwa nekuve single. Zvinhu zvakasiyana kupretenda kunakirwa nekuve single I'm happy, I'm happy nekuva happy zvinhu zvakasiyana. Let's hear this. Let's clarify this. Pane zvino kunyepedzera kuguta kana kunyepedzera kufara nekufara zvinhu zvakasiyana. Ndokunaya panapa ndichinyepedzera kufara I'm happy. Munhu ari happy usually hatauri kuti ari happy. You just see munhu ari happy. Wakaona iwo wakuda kuexplaina kuti uri happy pane problem pava. Zvakafanana nemari as well. Mari pairi chapo chapo haiwanzo kukandwa kandwa kudai. Vanhu ndio vanoti munhu ane mari uyu. Guys, munhu ane mari uyu. Kwera kuti ndine mari. Ukaona taizvizira tiri vana diki. Waiti ukaona munhu achida kuexplaina something. Pane chiri kuleka up. Because right, wakamboexplainera ndiri mutema. Pane wakambonzi achifamba here achitaura musiri. Ndiri black inini. Ndiri black. Kuvarungu tinofamba chiderere. Vanhu ukaona munhu akuti ndiri black. Munhu yeye mutarisise uyo. Murungu uyu akapenda. Murungu chete akapenda. Hazviite kuti munhu. Example yandakupa iyi. Ukaona munhu ndakazvarwa ndakadai. You don't need to explain. Wakableacha iwewe. Because ukaona uchinida kuexplaina something's wrong. Ndakupa example. Ukaona ibvudzi rangu iri. Kana riri bvudzi rangu tongorona richipepereka richida kusingarigadziri richingopepereka risinga ukaona uri kuti ibvudzi rangu uchingoita rokubata amusaribata bvudzi. Hazvinide kuexplainewa. Happiness haiexplainewa. Munhu ari happy unomuona kuti uyo munhu ari happy. Saka taneta I'm happily married. Handizvo zvinoitwa izvozvo. Happily married people havanide kuexplain. Tinoona mavidhio mazhinji ekuNigeria vachikanda mari. Munhu chaiye ane mari chaiye. I can bet you this. Mari iyo inenge iri yekutenga. Kune iyo zvawakwanisa kutenga mari. Even mune mama shops, mune mashops anotengesa mari yakafanana nemari chaiyo. Okudoti unototenga mari inotoonekwa kuti mari inoita senge mari chaiyo. Zvoti inenge ichikandwa. Iwe
mari chaiyo ikakandwa mukandiro unoona mumwe munhu achipenyera socks achiisa mamwe ma20 musocks iwe mari toiziva kani mari. So if you are still explaining kuvanhu to you're happy, handirambi you may be happy, but haisiyo happiness chaiyo, haisiyo happiness. Hanzi I can explain. Hanzi vana happily marriage havanonyangadza 9 times out of 10 munhu akanyengwa nemunhu asingade vanotaura kuti I'm happily married. Vazhinji vavo vakanyengwa nemunhu wavanoda, I'm kind of saying iwe shamari, ukarangwa nemusikana iwe rega kufamba uchiti ari happily married. No, iwewe ndiwo ukamuita tave happily, because munhu uchimunyenga kana ari murelationship anoziva zviri nani here pane zvandinazvo kumba kana zviri wese. Saka ukanyengwa nemunhu ari wese unomudza ndiri happily married. Handiri kana achiti ndiri happily married ari kuti I am happy where I am. Where I am. So munhu ari happy where they are, it doesn't mean they're happy to be there. Uri kupiko ndiri kuSouth Africa, it doesn't mean ari happy to be in South Africa. I'm happy where I am. Wouye here kuno kuZimbabwe, I am happy where I am, but munhu ari South Africa aroda kuenda kuAmerica, aroda kuenda kuDubai, but paari apo kudzoka shure haiwa I'm happy hangu pano pandiri guys. Zvakafanana nenhamba iri pa2 tichidaenda ku10. 2 anokudza kuti ndiri right, kana kaunzi na0 uya kuti titambe kana 0. 2 anoti ndiri right pandiri panapa, but akanzi uya na5 anomhanya, akanzi uya na7 anomhanya. Hausatomboona mumwe munhu wokuti 2 weeks ago aive single, but akuda nomwe munhu iwe wakamunyenga before munhu iyeye kushamisika kuyi munhu uyu iwe ongone murume okuti handina murume ndisiyana nini, uri hurewo last week ongone murume. Ndakakuti ndine murume because hausi type yangu. So dzimwe nguva munhu anoti ndiri happily single, I'm happily single, kuri kureva kuti vari kuda kundibvisa musingle vacho haisi type yangu, havaqualify, havasi class yangu, so I'm happy, ndiri happy pano pandiri, but hazvizviro kuti anenge ari 100% happy kuti nyika ikanzi yoguma